Maitenyu vadigani tiri kuno kukotwa kwatiri kutaura chikurura majasi. Vamweni nevaroora vanganatsanisei tasvika muchikamu checho kupedzisira chatinenge tichingoswinya chatichingoswinya chatinoramba kungofoshororana. Izvo zvamwari kutarisa chivhitivhiti vakutandadzana nesu kunzi yavaita zvakanaka vataura chirongwa ichochi. Fanike baba mukuru wokumhanguro vajaira stereki. Fanike zvakati isiri kuti inini nezvandiri naamwene vangu tanatsa papi tiri kuita napapi. Iwewe wega kana washumira vamwe newe zvishumiro naye regai tiuye kuna baba ingo chiswinyai munhu mashoko ekukanda kumusha ekupedzisira. Mazvita maisamba kunyangwe takatadzirana, kunyangwe takaswinyana, kunyangwe takatarisana neziso rine ruvengo, kunyangwe wakati auvade, vavariro yedu ndekuti hatigone kuputsa chakatangiswa naMwari. Kana iri nyaya yemba ndiMwari vakaitangisa. Dambudziko riripo nderekuti tarasha rudo rwedu rwepakutanga, takatora kuzvitutumadza, takatora kuzviita zvinhu zvedu. Saka kunyangwe tiri pamusha pedu ngatitsvakei rudo, tiyanane, tiwadzane, titsvake nzira dzakanaka dzekutsiurana nekutaurirana zvakanaka. Hapana patinorarama tisina kutsiurana, asi chinhu chikuru kuteerera ndo musimboti. Amen. Ndosaka vari mufundisi ndowe pane mukwasho chidiki shoko rodo kukandira kumushandiro kuti kodi. Ndinotenda ndinoti kunyika yedu yeZimbabwe chikuru rudo, kubatana ndo simba, nekuti muroora naamwene mese makasunganidzwa nemutupo umwe nezita rimwe pakurwisana nesuwo ana atezvara nesuwo anakomana tisazohakira. Ngatigarei pasi tinzwe chanetsa tigadzise murunyararo, imba igare ine mufaro. Runyararo nerudo ndo zvinoita kuti nyika ifambe, muri ifambe. Mashoko akanaka ari kutaurwa ndouya kune muroora wechidiki. Mashoko angu ekupedzisira ndingangoti inini semuroora kana ndichinge ndauya mumusha menyu ndasiya zvekumusha kwangu, saka ndinofanira kufila sekuti ndava wemumusha menyu. Kana mukandisidline vamwene muchingoita zvitare zvinonzi muroora chimbobuda timboronga, muroora chimbobuda timboronga, asi ndichizobudisa mari kana muchida kuti ndizoita zvamuri kuita, ndinofila sekuti handisiwe pamusha ipapo. Ininiwo semuroora kana kuti muroora wewo mumusha unofanirawo kurangarira kuti vakomai vane varoora ende vanokanganisirawo varoora ivavo. Matarisiro unoita kuti varoora ivavo varegerera amai vako, newewo unofanirawo kuregerera vamwene kana vachinge vakutadzira nokuda kwechikonzero chimwe chete chekuti vakakubarira murume. Ichocho chega chinofanira kuita kuti unzwisise. Kana tichinge tagona kuita zvinhu zviviri izvozvo zvinogona kuita kuti vamwene nemuroora tigone kugarisana tichinzwanana mune zvakanaka. Mashoko makukutu. Muroora ari kutaura zvakanaka chaizvo zvatinofanira kuti tiite. Ongororo netsvakidzo iri kurakidza kuti vana amwene kwakambodiwa nemwana wavo uya vanoramba vachingotumirana mameseji, vanoramba vachingofambidzana. Ko mukadzi akambodanana nemwana wenyu wamuri kuramba muchingofambidzana naye, muda kuti muroora anzwe sei? Vana amwene kana vana vauya vakaitwa uko neuko chiregai kurasa vana vari apava. Handiti vese vazukuru venyu munenge makubvunza kana muroora wechidiki auya kune murume wake ane mwana, vagashira mwana warugara nemwana, mukauya wadya wapiwa ningi iwe waguta waita sei? Kana asiri kuguta endai naye eka imimi, handiti eka. Saka ndiri kuya pane mukwasha uyu. Inini ndinoda kutaura, makambonzwa shoko rekuti hanzi kugarira vana rinotaurwa nevanhu vechidzimai. Vana mai vanoti kana rudo rusimo mumba, tikada kutobvunza ipo pana muno chaimo kuti vakagarira vana vangani togona kuona wakati wandei. Saka kana agarira vana zvekumba kwake hasinei nazvo, akugarira mwana nyangwe ko 40 years akaroora nyangwe akaita sei, akangogarira mwana haachatonge zvekumba, akugarira zvemwana wake waakagarira for 40 years. But dambudziko iro riri ndikuridzosera kuna baba nekuti ndowashotesa rudo mumba umu, kuti vazopay attention mai avo vazotanga kuenda kumhuri yemwana wavo. Saka ndikuti rudo rukanga ruripo pakati pababa namai havazombowani mukana wekuti waende kunotonga zvekuitika kune mwana wavo. Saka rudo roro ndo ruri kushota pakati pababa namai ava. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Nyaya yekugarira vana hatikurudzire. Nyaya yekugarira vana takaitarisa, unonzwa ndakagarira vana vangu asi makuenda kumaternity. Mazoenda kumaternity sei kwemimi? Imakagarira vana ingobudai pachena makagarira zvese. Touya kwamuri atezvara.
ndanzwa nyaya yekukwesherana apo wamwene nawamuroora. Chiripo ndechekuti wamwene wanofanira kugara kwawo, muroora kwake. Pavanosangana pese rukudzo runenge ruripo. Saka muroora akagara kwake, amai kwawo, munoona kuti zvinofamba mune zvakanaka. Ndizvo zvari kutonga zvakanaka nai. Kwete kuti mimi munotonyora tsamba kuti ama Grace ngavauye kuno, horidhe zvikoro zvavharwa. Munhu haana chaari kuziva, anongoti achipinda pamakonzi amai vati uyai kumusha. Hakusiriko, regai vanhu varongane. Asi ngatiregei ukanganwa vabereki vedu nekuti mudzimu weshiri uri mudendere. Handiti bhuku rechitendero chandinoenda ini chinoti kudza baba vako namai vako. Handiti saka ivava vabereki ngativakudzei. Ndomboenda kumberi uko ndisanda sabhuku. Chandinoda kutanga kutaura sasabhuku. Chinokosha mukurarama kwemunhu wese, angava munhukadzi kana munhurume, hunhu. Tikakudza vana wedu kachiri kadiki kane hunhu, kachiziva kuti ava ndimai, ava ndibaba, kana kwaanoenda anoramba aine hunhu iwohwo. Saka tinoda kuzogadzirisa hunhu. Mwana aroorwa musha mevanhu, iye ane 30 years anga achirarama mhuri yamubereki wake asingakudzi mai nababa wake, tozotarisira kunokudza amwene. Zvinorema, zvinotora nguva, saka ngatizvigamuchirei tatenda. Mashoko makukutu. Gavi rakanaka rinobva kumasuriro. Zvamakamudzisa kwete kuti kana akuchata mangwana munzi munonopa vanhu mvura mupfugame munizoningirika. Mwana wenyu hatomboziva kuti kana huku iyi inoundurwa sei. Vamwe vakarobika muriwo modzi usina kumenywa. Havazviziveka. Havana kumbobatidza moto. Havana kumbozviziva. Gavi rakanaka rinobva kumasuriro. Ngatiregei kuremadza vana kuti uri kugeza ndiro ko musikana wabasa ari kupi? Kwe uri kudiridza kwomukomana wabasa ari kupi? Munhu wese ngaagone kuzvimirira aite mabasa ese. Ndikuya pawaratezvara. Chokutanga ndikuda kutanga kutaura kuti matanda mazungunutswa unosiya nerakaora. Inini semurume ari kutora mukadzi ndichienda naye kumusha kwawabereki wangu, ndinofanira kumupa mutemo nedzidziso dzakakwana dzokuti azokwanisa kuteedzera zvinodiwa ikoko nokuti ndini ndakakurira ikoko. Zvino mukapanana mutemo, ndosaka tisingakurudzire zvekupanana mutemo, nekuti dzimwe nguva munotaura mutemo inokusungai. Handitika munogona kutaura kuti pano hapana munhu anoita chakati naika, asi zvazoitika nekuti pamwe kwarwariwa, zvazoitika nekuti pamwe kwaitika tsaona, but mukadzi uyoramba ari pamutemo kuti ndakanzi handitore mari, baba vasina kutaura kuti torai mari. Handiti sununguranai kuti kana paita zvakaoma munomhanyisa zvinhuku, munoita zvinhuku. Handiti asi zvakanaka iko kakuti ndinopa mutemo, ndokaudzvinyiririkako. Taurai. Ndiri kuona sekuti nyaya iyi iri kunyanya kutenderera kuvanhukadzi, vana amwene neavaroora, musha mukadzi. Isu varume hatipo. Musha mukadzi kwaye. Dai varongeka vanhu ivava vaita kuti isusuwo tigarewo zvakanaka, po taungotuka ngonzi vatezvara murume chichi, asika ivo ndo vane musha vachoka. Ko yakafanana netimu yebhora, uya kutamba namba yakati uya kutamba namba yakati, but chinangwa chatinacho teseka ndechekunogoesa kabhora. Saka tine tsika dzemagariro agara achiitwa mumusha. Ko ukasvika mumusha musina amwene unotangira papi? Imimi wamwene wacho mukagara musha usina muroora munotangirawo papi? Ndinofungidzira kuti vanhu vanofanira kushandidzana kuti tive negoal imwe chete. Izvo zvokushandidzana chiringazuva chokukwidzana zvakanyanya nesu ndoya kwamuri yatezvara. Pamunenge muchinetsana paya paya vanenge vachifira mukati tisu, ini ndoda kufadza amai, ndoda kufadza mudzimai wangu. Saka pamunenge muchigwisana paya paya tichifira mukati, mafariro atinoita kana tikaona muchiwadzana, nomunga mukazvitarisa tinenge tichiita kusekerera chaiko chaiko. Saka tiri mumba ngatisanganei pakati. Amai zivai zvinoda muroora wenyu, muroora ziva zvinoda amai vako, zvakanaka zvamunosangana pakati kuti imba iendeke. Mashoko akanaka ekupedzisa chirongwa. Kunzi munenge mandirwadzisa ini semunhurume, ngatifadzanei, musakakatane. Imi mamutandadzana nesu munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri maisamba shoko nokukotwa, chiringazuva chechi chinokwikwidza nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Kuimadzidzei, maonei, mazvitongedzera here kuti munoda kugadzirisa icho neicho. Regai nitore mukana uno wokukutendai
mese nouwandu hwenyu nekukomba churu. Regai nditende vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai baba, tinokutendai baba, tinokutenda muroora wechidiki. Ramba wakadaro. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.